TV. Mune Zimbabwe kwauyiwa kana watanda toyoda so inini nharo dzandinadzo dzinedzi inini nharo dzandinadzo kadzinoona kuti ZANU-PF inoona kuti tiza mpawa kana kuti chitima chinomuka kana kuti nyika inobva yatonaka kana kuti mabasa anobva atowanika. So nhasi ndoda kusanganisa nenyaya panapa iri kunetsa toda kuti timbogadzisa. We are looking for a better solution especially pane nyaya yemaZimbabweans ari kushungurudzwa muSouth Africa. So but before I do that ndisanda kuconnecta nekoya ndoda kupinda ndangozisana kana uri muSouth Africa uri register company vavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit andi unetsa kana kuti una bank account futiwo bata no education research anogona kukuitira ka package kakachipa uri kwauri koko auende kwaari ndiono kumufundira pane namba dzake dzandatokusirai dziri pa screen idzodzedzi. Mbate Owen Ishasha education research number 1 brand, the biggest brand kumazimba. Mina ndimotsvaka solution panapa kune vanhu vepolitics. Politics is a dirty game but kana une sipo ausvibe ndo zvazviri. Yes General Wabantu maswera seya aiwa mustudio muri right saka tati timbobata General timbonzwa kuti pamwe tingaona solution kana tingaona zvinhu zvingogona kubatsira kune maZimbabweans taita crisis iri kunetsa vana veZimbabwe vari kugara muSouth Africa. So the issue now is vana veZimbabwe vakambenga vachidzingwa muzvipatara neoperation Dudula vasina mapassports veve handiti. So vasina mapassports vachidzingwa zvinhu zvashifta vane mapassports acho vakuti vakaenda kubva vatorwa futi mapassports iyo bonzi imamusaona muSouth Africa muri kudei panapa tikuda ma-IDs nevanhu vedudula. So zvadaro ndobva tatora tikati regatitaure nemukuru wemapurisa because kupolisi ndoko kwatinokwanisa kuwana solution yekuti tikwanise kunge tichibatsirikana. So mukuru wemapurisa ndobva azopindura nezuro achitaura kuti zvoni nyaya mukutaura inini ndainzwa asi inini handikwanise kunge ndichikubatsira because polisi yatinayo takatoipa maduties kuti vanofanira kuita ichi neichi havakwanise kunge vachita sei vachizoatenda nyaya dzenyu dzokuti vagarire muzvipatara vachiona kuti ndiani ari kuitwa rafu kana kuti asiri kuitwa rafu. Asi kana pachinge pazoitika crisis hombo yokuti makurovana makunetsana ndo patinozokwanisa kuita sei kuatenda ipapo. So ndingotaura kuti since vana veZimbabwe vakawanda vari kuchema ndikati zvazvinetse small issues tigadza tibate General Stole tikwanise kunge tichitaurawo maybe vanogona kuva 1 or 2 3 words dzevanokwanisa kungotese vachibatsirawo panyaya because maZimbabweans kutaura chokwadi vari kutsvaga solution. I think handina kurarama nheru ndine something like 85 messages dzemaZimbabweans vachindobvunza kuti naiyo shamari tingaitawo sei panyaya iyo ndikati hatichazozviona kana kwaedza. Now ndabva ndauya kwamuri General Stole since pane vanhu vese ndataura navo you are number 8 palist revanhu vese vangachitaurawo pfungwa dzavo pamusoro penyaya iyoyo. General Stole, what's your take on that? All right. I'm Kulian. What I want to tell you is that the Operation Dudula is a vigilante group. Yes. From the concept of its formation. Yes. But there has a change, there has a political party. Okay. But can I understand nzira dzavari kushanda nadzo vari kuopareta vachitsvaga vari madonzo maviri. Chekutanga vari kuda yatinoti mileage and political relevance. Right. Chechipiri vari kuda kurwira upfumi hwenyika yavo as youth. Okay. So we classify that as activism and protest. Okay. Indirect. Okay. That is in the context of politics. So now, when we go to the protest part of it where they are defending the resources of their nation, protest has got no formula. So police has got limited chances of stopping it, but they can control it. Okay. Kuti parege kuitika zvinhu zvakawanda zvinoisa disadvantage kana kuisa upenyu hwevanhu padisadvantage yavo okutasekutara kwadai. Saka we need to understand
20 pama. Zimbabweans, the reason why Mariku Shamsika is one operation to Dula, it is because we don't have the nature of protest in the political contest foot. GNA yetu nebudakosie. So apana pachau ya polisi tizoita full time kugara muzvipatara kuchengetedza kuti mazimbabwenzi arape because mapurisa vane maduties akawanda. Of course, the operation to do that is wrong. Yeah. But it is serving their purpose as South Africans, and their purpose does in Zimbabwe. So they value more of the outcome than criticism. Because at the end of the day, you shall see Sandile Gabula Ariba Posta and Chagama Post. At the end of the day, you shall see the prioritizing of South Africans in all the sectors, the economy. The child of I think has better at my companies, Chayo, I go para Canevano, buying both right, one a massive Zimbabweans. My companies, I go to run my Zimbabweans. They are saving them later. So they are redirecting their economy to serve the South Africans, used to the political stage in a form of protest. So this is a threat. Which you don't, it does not have formality. That is why the Shanta statement, the protest has got no formula. How can you the banner template protest? No, anything can happen. Those are things Nevan Wakapa Magates, Patara, Patitra Kupinda. But simply because the environment, younger in a protest, youth, yes, South Africa is fighting for their resources with the Shandirevana, them South Africa. Munagato, Fana, and to show you with the judicial system, the policing system, yes, South Africa has got limited intervention into that. I start down any arrest of any leader will overturn the ruler over that. It is clear that Bakita needs to block Alano. Could Varega Dopina Batara. Varikutoida contravening my rights, Evan. I see now God when the constitution in South Africa said their party, demo. Everyone has got a right. Put our medical attention in each and every time, every place they are. But I see Namuna, I took a move to push accountability on what is happening. Because this is politics at play. At one point, they want to use this to blackmail ANC. Put the Mira Nema Foreigner, which is giving ANC a hard time. Put it publicly. Because it is going to hit them by support. Kanango, things move by coalition government. So we don't need to look into this. Nenzira, the it is the growing of the political aspect of South Africa. Yeah. It creates their own life. It is supposed to be done also by Zimbabweans. They could see about taking the Chinese we have decided not to fight for our resources. So we don't just go and cry over the people who are moving our resources out. The political problems in the African countries, the first-line enemies, liberation fighters, because they were tended the puppets, the figures of exploitation by the capitalism and imperialism. Vakatisa kumareceive end. So zavati kunziva chapani kuchengetedza mhuri. Ndosaka mtona kuti akuita survival of the fittest. Mbudzi inenge ichidya painenge yakasungirirwa. Yeah. Saka operation Dula is wrong in the eyes of other Zimbabweans, in
community. But it is serving the purpose that I was using that those are actually good at it. These I will tell you with my sister and I think you would over the phone at it attached the Kudone Zamana Muspatara. I have been an operation to do that. I have been one and net. Never put it right no. At Kutanga Seva South Africa, Zimbabwe and Manama Passport and Diversity. I still operating to do that. But it's a revolutionary species, the opinion of South Africa, which will have limited resources, and therefore let us fight for them. It's also known that some go back every young generation of each and every country to fight for what it belongs to them. Yes. So, General Story, I'll go back to mubvunzo ini wandusanga nawo i1 wakasimba vanhu vari kubvunza kuti toita sei semazimbabweans. Inini I think ndakaita more than 85 messages kubva pakatanga nyaya yacho kubva ichiitwa. I think yane 2 days yatanga kubva yaitwa. So far 85 messages ndandichimboignore nyaya yacho ndikati no ndichazotaura nema-top politicians ari muSouth Africa. For now tingoti General Story number 1 tichiteerawo vamwe ana Traore ana Saruwaka tichizoenda list rakadaro. Ndikati toita sei ndomubvunzo wandikubvunzwa navanhu vese vari kubvunza kuti isusu semazimbabweans todini, because iproblem yapinda mumusha iyi tingangoti munzwa wapinda munyama wakutorwadza poitwa sei General? Voluntary deportation to go and fight for our land. Ndo chete zvinoshanda. Ndo chete zviripo. The comfort zone yati nayo semazimbabweans nekuda kwekuti tinoraramira munyika dzevamwe ngatichisangana nematambudziko atiri kusangana nawo iwaya zvoita kuti tidzokere tinofaita kumusha. Ndo solution iripo iyo, because the generation is not attracted. South Africa is compromising their values at some point panyaya dzeeconomy for the sake of well-being kuti vange vane stable functioning of their economy. Havana havo basa havasi kuda kuva 100% revolutionary murundanda. Ndo saka zviri nyore zviri nani muno South Africa makaona kuti atori mavana. Saka isusu what we have to do as the Zimbabweans, we need to find a way kuti patinenge tiine mukana wekushandura zvinhu tese natinde ndinorwira upfumi hwenyika muZimbabwe kuita kuti nyika yedu igone kusisa iyamwise mwana wese weZimbabwe. Tingadai tisingatemba zvasvikika, but the problem is nema-comfort zone atinawo kunze and zviri kudivhaida vamwe andi mamwe omwe haira mwegota murundanda pena. Saka the only option kana shuwa mubvunzo iwoyo ichibva kumunhu ari kuda kuziva chopani, the only option yatinayo ndeye kunorwira yedu nyika. Then ndo patinotangira. Ava vari kunorwira yavo nyika, and this is gonna go on and on. Haisiri kuzongopera izvezvi nyaya iyoyi. Muchazviona mukada kuzvitasa vasingatarisa zvavo news togona kuvaudza Namibia was doing the very same thing vachilidwa naMichael Amshelelo. Ndo saka muchiona neuya anonzi D vari neNamibian Economic Freedom Fighters vakange vachirwira nyaya dzekuti no mashops ngaashande maNamibians and zvitoro ngazvionwe nemaNamibians vachivharira maChinese mashops vakaenda vakanovhara imwe inonzi China Mall iri kuNamibia fighting for the same thing. But you can go to the internet on another Facebook, you will find what I'm trying to what I'm saying here. So every youth of Africa now understands kuti ma regimes ari kutitungamirira hatukwanisa kutiseva
So we are fighting in within the boundaries. And this is because why we see the government revolution in Zimbabwe. Unfortunately, Atina DNA material, DNA, protester, using the masses power. We always think Bushansa the alternative. The outcry at it is because the alternative we are not relying on is being compromised because the youth of the very same place. So the things are gonna go on and go on and go on. That is my take over this matter of open school. You know, one thing Jennifer General and so far, like I think you are almost number 8 or 9. Gonna sing Kongandisa Power and Vesiveta Tower now open up. Message Yenyu Messe, it going at the same. I don't know what to say now. Messe. Yeah. It's the best thing. We are busy as of now. I think Davana stages in Sedunga Munu. Davana stages and Daita to engage Operation Dudula over this matter and the problems of Zimbabwe. And to tell you, they are understanding our common problems as youth of Africa, and they are ready to engage. But they have got one language. We don't want to tell you as Zimbabweans, you are too relaxed. Yeah. But we can support you to fight what belongs to you. But it's a political will to activate this joint theme of material because you don't want to pass for the Notenga Albani. And Sinabasa Nambuya vanopfira pasi pemuti vasinakaenda kuchipatara. Inini, I advocate for the fact that the comfort zone of the alternative way of living iri kutiita kuti tive parelaxing zone inofanirwa kushekwa iteko. And we are going to wake up in Zimbabwe and start fighting. We are flocking out of the country right now. Tichenda kunze kwenyika nekutsvaga nekupembera mavisa. Ma-Chinese ari kuuya in hundreds and thousands every day parobert mugabe international airport. Vachipinda munyika yatiri kubuda isusu. It doesn't work like that. We don't even bother to go and register to vote. 16 million words is like the population density. People vote 4 million. The government is really speaking right now in Zimbabwe. Yaka from power after reading, vakakwanisa kuchinja manamba kusvika pa 2 million. Imagine. Yo. Yeah. So we are being governed by a government. It removes power in a mandate 2 million out of 16 million. Mandate you guys have here from power 2 million. We have got 14 million man. 2 million for 14 Yakataura with the opposition. 12 million did not cast the vote or show any interest into it. That shows us we are serious in Zimbabwe. Yeah. And as soon as this is zvamatara zvanyatsojunga pamoyo kuti ju. So if we don't want to fight, why don't we go and vote? Yeah, and apapa. Dai kuri kuti vazhinji vari kutaura kuti havati ZANU-PF nhasi tikaenda asi kune ZANU-PF can change mavhoti at 2 million over almost 10 million opposition vote. There's no way. There's no way. That's the first step to remove ZANU-PF is to remove it from the 2/3 majority. The second step is to wipe it off. Yeah. So it takes steady. But because we lack the political will to participate into the transformation of the country, we are focused on power. That is why Nika Erukuranwa through the mafia gang. Erukustanga Mr. Machech, Kune mafia gang. Drug lords, Kune mafia gang. Because there is a political mafia gang. Ma mafia gangs are kurana Nika ishe.
to tell that. Yeah. But we don't care. Just in Zimbabwe. What we need to do is to cry and Adamaru was Batarazevan. Yeah. You Yeah. understand? And What Operation July is doing is good. But it is the response to the effect of the puppet government which we had post the colonial war. You understand? That, we have got a lot of things to do than to say in the Zimbabwe in response to this problem. Yeah. Manyatso donongodza. But vanhu vanoti chikana uchicleana munzeve apa manyatso cleana. Ava maradza ugeneral wesa. Yeah. Yes. So that is the case which we are having as the people of Zimbabwe. We have got a reluctant youth. Israeli people are crying for the sick now. Sick now, guy we. Sick now, guy we. They want people to come and tell them with the protest. With the protest, yeah. But Shurugwi is having an environmental damage every day. That doing is just to go out of the country. As long we cannot fight for what belongs to us, we must not complain of what is happening outside, because other people out there want to understand that. It is true that the budget of South Africa is catering for the Zimbabweans also. Yeah. So if they feel that they don't get adequate, they fight for what belongs to them. Unfortunately, become the victim. Yeah. That's the case. For now. Thank you so much, General. Apa mabata basa. Vazhinji vataura zvavataura, but apa mazongoratidza General. I think this one is going to be number 10. Of course, I thought, okay, General, let me put him on number 10. But panongodiwa nzi baba ndi baba vakangotaura panofanirwa pekupedzisira. Anomazoti panotaura mhuri pese. Baba vanozwa pekupedzisira. I think this one is going to be number 10. Thank you so much, General, for having time. You know, ndoziva kuti munenge mune tight schedule, but mangozvipira kungoti mutaure muonesane nemaZimbabwe pane nyaya dzizhinji dziri kunetsa. Ayo indatende. Thank you so much, Mwakole. Sharp, you have a good day. Thank you so much.